escorted that spirit man and in the spiritual realm so that it cannot be kidnapped and because you know sashika panganoita zvakawandisa or anogonaita diverted to hell and saka the evil army yaka escort apostle Guti kusvika yasvika to the evil army kusvika to the paradise but on the gates my generals says zvakaita vana baba Guti avashandisi ma public gates anoshandiswa nemunhu wese because anonzi ma gods general saka ndiri kutaura the process yakaitika kubva pavakafa kunosvika tanosvika tanovasvitsa to the paradise anditi avashandisi ma gates enyu amunoziva ema public vanhu vanosvika vokiwa anditika vanhu vese ma public anditika but ma gods general says zvakaita TB Joshua that's the same the process and ndiri kutaura ndiri yakaitika kuti paari even baba Guti ndo the same yakangoitika even pa ma gods general and did even banana William Maron Branham even Bajazo 5 and Prophet Talent Madungwe and that's the same inozongo itika footage and the evil army inongo escort so in the spiritual realm tika kwasa kupfura zvakanaka pana chakaitika because pano